zvaneka machuri nema styles zvinoona zvinochero kwakatarisa nekushaidi kwana. Before that, remember I'm your admin. Kangotadza kukisa muwako, I will remove you today. So, DJ, dipeka so much. Shanatsukisa baby zvokuti lipstick ndoishaya. Natsukisa zvokuti maglass anogona nekiss. Vanichataura nao ndokumbira mudaidzire ndizvo vakuru zviri sei une nguva yakareba sei maroorana ichiri mwedzi une mwedzi ingaita mingani 3 months varomereji vamumbere maoko ava vane mahours ava rekanombovasiya vakadai my guru une time yakareba sei murumereji 9 months vakuda kutopinda mugore vamumbere maoko pamutozvara wamwana akafamba pa 9 months. Mama, mune nguva yakareba sei muri marriage? 19 years. 19 good years. Vamumbere maoko. Wow, this is beautiful. This is beautiful. Apa unotaura kuti mukomana nemusikana apa ane 19 years. My guru, mune nguva yakareba sei muchigara nechibaba? 12 years. 12 years. 12 good years. Vamumbere maoko. So ndichatanga nevane 3 months vari baba namai kana kuti dhiti namama. Wehapa YouTube muri 3 months. Yasiyana nekisi yemunhu ane 5 years ari mumba. Yasiyana nekisi yemunhu ane 19 years ari mumba. So nemunhu ane 12 years ndoda kuti umboona kisi ye 3 months imi muchiri mahours. So mukoma wangu ndisingapedze nguva, may you kiss the bride. Kisi ye 3 months. 3 months kiss. 3 months kiss. Handi muri kuona kuti pa 3 months zvichine kamoto mufaya so takupinda pa 9 months vamumbere maoko 9 months vachiuya ndoda kuti mutore manotes kuti mukopi ndoinonzi copy and paste kiss chibaba pa 9 months may you kiss the brides. Saka murume arikusvika palevhel yemudzimai wake pa 9 months zvaaneka kunzwana aneka muka mumachuriti. So tetina mama uyai pazvivhitivhiti PD Majestic vakuzumei vakugugulei 12 years vari mumarriage onoitepe kisi yacho. Kana remix kana kudzokorodza pa 12 years ngatidzokorodze futi. Go back to sender. Ande muri kuona kuti ye 12 months ye 12 years yatova nezvidobidobi zvokuti unogona kuti pachipanouno wachomboleza wakabudisa zvakuga rurimi vaifanira vachingodhira nerurimi chete zvaaneka mumachuriti nemastyles zvinotoona kuti vachero vakatarisa nekushaidi 19 years wetwon 19 years ende muchiona kuti pa 19 years ka mwari achikuchengetai munoramba muchita kunge mukomana nemusikana. 19 good years. My no time. Hey, hey. Shabby Omar, my no time.
take their time. Musa manya mushika palevum, ramusati mashika, awana nuwa kisi na